handina mushandisa mborara nisipo pamba at least tachienda kulooking for namanisi. Musi wandikaya Manisha achirwara. Hauna kurara pamba baby. Taura chokwadi. Ndoti ndikunzwisisa. Zvinokandinyebera ndokunzwisisa sei? Handina. Saka sorevei manje. Bibi usadaro so. Usadaro my Stacy. Mai Manisha mudiwa wangu haudaro. Basta ndikukumbira regero ndapidza basta. But hautauri chokwadi wani unondinge uchininyeberera. So ndinokunzwisisa sei kana uchininyeberera. Munhu anonzwisisa ndiani anyatsokudza chokwadi chake chese obva areurura obva azvipira obva azvisa mumaoko mangu semurume wake. Basta ndikukumbira kana ukwanisa kuuya kanditaura hapana chandinosiya basta everything. But apa ndakakubvunza mijani wakundirambira ka. Aiwa ndandakutobagangana ipapo. Unozwa kuti chii my Stacy? Yes basta. Unozwa kuti chii? More and more information dzakuuya wanzwa. Saka iwo kana uchitaura chokwadi ka ngadziuye iwo uchitaura chokwadi ndikotifanoona kuti munhu wangu ari kutaura chokwadi. Zvino kana dzichiuya ndichikuudza wondirambira zvinorevei? Basa ndibvunze chizoda kubvunza ndokutaurira panja ndosiya. Kuma 11 message wainokwirirwa kana kurodhi here uchisiya screen door risina gedhi vanhu vachikuona pamari area pese paipe zvaioneka. Basa ndikunda regerero ndakakutadzira murume wangu ndoziva kuti ndakatadza ungakwanisa kuregererera munhu but basa ndokunda undiregerere basa. Ndokunda undiregerere bundi wangu. Inini ndinokuda semudzimai wangu baby ndakabva newe kure besta. Yes basta handifi ndakazviita basta upenyu hwangu hwese ndinopika naMwari wangu kudenga kudai. Mese saundidaro somudiwa wangu. Jeff wacho andanogara padhuze nanamaidhingi. Anidizvo here? Unokwirirwa nemunhu asingashandi ari kutotambura zvake neakomanaka. Basta ndikunda regerero ndikumbirawo baba Stacy ndiregererewo mukadzi wako basta ndiwo murume wangu basta ndiregererewo. My Stacy. Ma. Pane voice ira wakatitumira uchiti wawana imba kulooking for uchiri kuzviziva? Semu voice iroro ndo wakatumira kuti Jeff. Azamboramba basta. Ngati semu voice iroro futi ndo wakatumira kuti Jeff waimuudzirei nezvokulooking for? Handizive basa kana kuti mweya unotigarere handizive basa ndozvina matsotsi Saka une varume vangani? Handichatambozvida ndine one murume iwe wedhiwa murume wangu. Mese usadaro so. Ndiwe murume wangu basa ndiwe wega murume wangu ndiwe murume wangu. Usadaro my Stacy usadaro. Chokwadi basa. Right. Ndiuza kuti usiku wakangwanirira kupi pandakazaina Manisha kuseni ukaninyepera kuti uri kuzorora ukazoti maenda kuchegutu wangokarara kupi? Ikoko. Kupiko? Iko kwana Jeff. Ndo kwangokarara? Ukazobvako kunguvai? Ndakazobvako time yawaifona iye uchizvoni uri kupi? Mesitesika usadaro. Tiri tine upenyu hwedu, tiri kuvaka imba vana vedu, kuita zvimwe zvese, tine maplans edu. Baby ndada kupedza polisi toita sei? Baby ndada kuti uende kucollege, ndada kuti uchishanda, toenda kuSouth Africa, toenda kuBotswana here, muZimbabwe upenyu hwaoma, tichiplana zvese izvozvo. But iwo ndichipedza plan zvese izvozvo, wakufunga Jeff, wakufunga bamukuru vako. Sadaro so. Basa ndiregerero ndinogara newe handichaenda kubasa ndogara ndinewe basa ndisina kana foni ndiri mukadzi wako akavimbika akatendeka. Saka ukasaenda kubasa chanoenda kakuendesa kucollege yacho chii? Ndinoenda basa ndakavimbika ndiri mukadzi chaiye akavimbika kune murume wake. Unozwa kuti warwadzisa Stacy, warwadzisa Manisha, wandirwadzisa? Ndisina kana foni ndisina kana chii chandenge ndinacho basa. Uri kuziva here kuti warwadzisa Stacy ukarwadzisa Manisha newandirwadzisa mhuri yako, family yako, vanhu vari pamwe pako uzati wawarwadzisa? Ndikuzviziva basa ndokumbira regerero pasi mwe wako basa ndikumbira regerero murume wako. Baby unondishorereiko? Chii chandisino chine vamwe varume? Ndikumbira sori zvako basa ndiregerero mudi wangu ndikumbira regerero basa ndiri mutete hangu kabati baby ndasika kugutse here unoda zvidhafu chokwadi here mudiwa?
aiwa basi sazvizvi unondibvutsa basi singaba tinorara pese tinonakidzana wani ko maboyfriend akangari kuti mweya yei inenge yanga yangangondipinda unditaura izvozvo ugona maino kwacho handatsarimbobvira nditaura navo musi wandikangotaura navo hamisi zvakangoya sei kuti nditaure mashoko iwayo handiti mbudzi kuti zvakabva nekupi baba Stacy sati baby chokwadi wandirwadzisa swa pekupedzisira ndinozviziva basi ndatokumbira kuti undiregererewo basi ndatadza kuenda kubasa baby nhasi ndiri pamba hangu ndega ndiri kuchema ndega zvangu ndega so ndiri kufunga manisha iwe imbofunga nezvamanisha maisezi usa zvimwe musikadzi unongoita koka but imbofunga manisha first usati waita zvese izvozvo basi ndiri kuzvifunga basi izvo ndizvo ndakatadza ndizive kuti ndotaura ndakaita sei ndoita sei kuti baba Stacy undiregererewo baba Stacy handiti unoziva kuti jeff kwaspindo uchiita tipi aiwe achikukwirira mumba maimya ndozviziva basi sandikuramba sefunga kwako jeff akakukwira kangani sefunga kwako ingopa nhamba chete handizive basi kanopfuura kataitika aiwa kataita akasvike ka20 aiwa akasvike basi ka15 aiwa akasvike basi oh yeah bamukuru vakakukwira kangani taura chokwadi musi wekutanga vakandikwirira tiri mumota kwaspindewo ndekupi aiwa tiri apo parodhi apo kubudiriro kumusi wechi2 ipapo futi kumusi wechi3 kaviri chete kako ko zvawataura zvakwanidza nezvo zvekwaspindewo ndandakonfuse kwaspindewo ita ndakakunyebera usadaro ita ndakakunyebera noti ndikunzwisisa ndakakunyebera basi zvekwaspindewo ndakatokunyebera besta basi uchiri kundida here ndinokuda basi ndiwo murume wangu